Hey yo, next to military. Aungata tikufuga manema pinema kokora nekutete oba maraka kutokora. Osamande kuti vanu anotechi every Sunday tora paiperi kukiriki hande inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu Zakutoda kumanya kumavirira nekumabuda zuva nekuti ukasangwarira utazopepuka yatopera nguva tukama unamate titorobabo tirimwana komana rimweya mutende nekuti serike kuva kuna munamato katiritawa kumnamato zipambe inzira imwe inonanga kutenga pafeya osamande kuti vanu anotechi every Sunday tora paiperi kukiriki hande inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu paunozorora kuna tenda kuna kutonyora bira ndikusasefeya kana rupfu rotouya aruna keya pano pasi tiri kutandara katirisa zitarako usati waparara mumwene mumwatamira nebabaza ake nguva yakwana inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu zvakutoda kumanya kumavirira nekumabuda zuva nekuti ukasangwarira utazopepuka yatopera nguva tukama unamate titorobabo tirimwana komana rimweya mutende nekuti sirike kuva kuna munamato katiritawa kumnamato zipambe inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu inzira imwe inonanga kudenga pafeya sirike kuva hakuna mnamato taka Jesu